So what's up team? It's been long time this number taura name anka pane zvingeshitika. But anyway, we are still on Pakaripa, right? Let's talk about it. Right? Pane chimwe chinongwanda chanda kumbofilisa. Choka. Munhu gwamningina wadi. Right? Sandozwa kuti ma enemies andina. Ina ma enemies. Saka mafans angu acha like ngwanda rakabikwa kunokwira. Ndikangokwa swatsi chete mudozo wadoti ngoma irichi. This is so